Amawenda akakweshwa benzi neharawa zvandandisingambofungiri. Imi kaimi zvakaoma, munoziva varume havakurya. Munoziva pamwe pacho unogona kujaja munhu uchiti awachembera but otherwise ka anokuitira zvimwe zvinhu zvisingaiti. Inini gaizika ndandichishandawo zvangu mutakishopu yandaishanda mushure mekunga ndafira fomu 4. Saka umwe ndaigara namama wangu inini, baba wangu wanga wakashaika. Saka mama ndakangoona kuti maendesero achauri ndiitawo kuchikoro zvinhu zvazvingori zvekujoina. Hakusi kufirawo kwekuti ndakafira nekuda kwemisikanzwa kanoita sei, asi kuti sikuru yacho kutotadza kuiketa zvangu. Ndobva ndafira. Saka ndakaona kuti mama kuti ndivaremedze kuti vati kosi ndikatopedza zvangu nguva. Ndobva ndatsvaga basa ndikati mama chiregai nditsvage basa ndishande nekuti mama wangu ndizvara ndiri 1. Saka zvadaro zviya ndobva ndatotsvaga basa rangu kuti ndichengete chii mai vangu paya. Vanapotanga kushanda mumba ndichishanda ndichichengeta mama. Mari yese ndaitonosara ndakuna mama. Ndakazotomboita lucky rekushandira umwe munhukadzi wandakashandira. Iyeye aitiwawo nemwoyo wake. Akamutsanangurira situation yangu ndakamutsanangurira. Ndobva adini anga kutongobatikana. Saka anga kutonditipa mari yangu yaindipa. Wesanikahamba pamusoro kekuti ndinopawo mama. Kana hembewo dzimwe dzasingachadii zveya sevanhuwanewo zvinhu zvavo. Aingondisarindira ndichitonopa chii mama wangu. Saka zvaindifaira. Saka mukadzi akabva azomuvha akekuenda kwakaenda. Ndopakanditi izvi zvako mwanaka. Basa pana papasisina diwo chinda hako. Guys ndakarwadzwa mukadzi ndakaita almost gore ndichigara naye muchichengeta mama wangu. Ndobva atodini pa ndivazo trendo kwakaenda. Like anga ari single mother mukadzi saka aigara nemwana wake. Ndiye mwana wandisara naye achiita hake madhira ake nebasa rake. Saka akazotorana neboyfriend yake kudi kuroorana. Saka ndopakandiudza kuti anda kuenda kumereji saka kuti uchadini. Hapana kwekuti ndichaenda newe saka todini toonana teichingozotaurawo mupenyu. Ndakarwadziwa namai ava vaindibata zvakanakisisa. Saka zvadaro zvandobva ndatodzoka kuna mama ndobva ndaita about 2 months ndakagara. Vandazoona basa richiri mushop like. Kati chakaita chitakisho pasiri shopo zvayo. Saka ndaenda kubasa kuya ndakasvika ndikashanda zvangu pabasa paya ndipachingoya vanhu vakasiyana siyana. Unoziva panguva ino ndisina boyfriend serious zvokuti ndaitotarisira marriage ba. Zvaingongowo zvimwe zvokungotowa ndiri kumbozama kuti ndichidii ndione chai chai. Saka I was still virgin papapo. Saka ndaingodii ndichingodanana ndichingoenda ini ndandiri munhu auya anga ine pride zvekuti ndandiri kuti indaka kuzvikwanira. Saka zvekunyengerera munhu chai handidi handinyengerere even munhu akandichita ndaitokuramba ipapo ndinoti nasingadi sina basa ndichitokudza kuti iwo kadai whatabout ndamumupa uchimbotadza kundi respect ndiri musikana. Saka naye ndakatongozvingwarirawo zvangu ndichishanda zvezvi kungochengeta mama ndikushora. Ndandiri pashopu paya ndakazokonawo nerimwewo gentleman pachi. Ndiri kutozvishandira mushopu mangu paya. Ndobva baba wavo vatouya nemota yavo. Like anga ari mukomana. Mukomana wavo ndobva auya nemota yake paya achitenga mushopu mangu achindikipisa machenji achiita sei. Saka ndakatongoti apa pane zvemunhu apa. Anga asati zvakabuda pachena kuti ari kundida. Munhu aingouya achitenga achienda. Pachingova vanhu vakasiyana siyana. Saka ndakaita 3 months ndichingopfimbwa. Munoziva kuti achasvikawo panzvimbo semusikana vakomana vanotombonamana kukutira. Saka ini ndaingoziva sikiri racho ndikati ndinasida kumhanya. Saka pavakomana vese ivavo even uyu wechimota anganga andikonawo. Ndobva atonditi paya shaini totodini totokuda chichi. Ndikati ini nhangu chii ndandoda kumbonyatsa kuona kuti zvakamirira sei. Munongozivawo semunhu anga atoda paya. Anzi aiwa ndotokuchengeta chichi paya. Ini kwa kutomubvuma mukomana uyu. Saka ndofunga takangoita mwedzi tichidanana achienda chikichi. Mushopu mangu ndaingorara ndega. Bhosi wangu aitonga nepamba munini momo. Mugrowth point imomo. Saka pashopu mangu ndairara ndega papa asingachisi because zvaiti uyo bhosi anga kati bucha bawa neshopu. Saka taingorara takaita chi line ndaitongoziva kuti mumune wamwe. Saka taitongorara pai pashopu pela. Mukomana uyu vatodini paindi vatozondibvunza svika saka panapo unonga uchiita sei ndikati hapana ndichongorara zvangu chisvika saka pari free here because inini time yekuti ndizonyanya kumira newe mushopu umo zvinozomakisa saka ndiye chida kuzonyatsa kuya paine time manheru aya pasina kudini uri kundiona
ndikati asi kunguva zvokukundiona pasina zvatinodini zvatinoita zvikazi hatingaitei ndobva toseka saka nii ndaingovimpa kuti aiwa ndinobhubha nekuti ndaingodana nevakomana vakawanda ndichingovaudza kuti ams too virgin hapana zvaimbondiita paisevanhu vari serious saka ndakangomutano problem unouya asi gaizota chokwadi ndandisati hangu ndambovharirana nemukomana ndokwaitova kudhanga uku ndobva mukomana uya azotouya paya ari manheru asvika paya ndobva atopinda mushopu mangu muya apinda ndobva tatovhara akatoingwa dzangu dzekuvhara ndaivhara nanai vatatopinda murumu mangu bva ndatogesa ndapedza bva ndatoya bva tatodya paya chikafu changauya nacho tapedza kudya paya ndobva tatotanga kutamba pai chiseka chichi saka semunhu aingodananawo nevamwe vakomanawo zvavo vechidiki vasinawo vasati vati kurestereki uyo anga akandikurira ne about 7 years vamwe vandaidana nai taisiyana kana negore vamwe vacho ndaigona kutovakurira saka uyu pfungwa dzake dzadzimberi stereki akandiromenza gaizi romenza kuti ndakanga ndisati ndamboromenzwa zvekudaro ndakasvika pakuvhura ndega makumbo gaizi zvekuti virgin chichichichi handina kuzvifunga nekuti akandiromenza kusvika palast point gaizi munoziva ndakaneta zvekuti akasvika pakuisa mboro kundidhabura virgin uya handina nekuzvinzwa nenyaya yekuti ndakanga ndaneta nemafeelings paya ndakazotopepuka munhu apedza gaizi paya akafara akati shuwa shuwa mukore unowu kudai uchakavharika chichichi ndobva atofara paya ndandipuruzira chichi ndoda kutoti ndiitire mwana maperenzi angu ndoda kutoti nditokuroora iwo sinzi handisati ndambosangana nemusikana akadai chichichi inikwa kutoperera paya ndikati hoo zvikanzi anoda kutokuroora nandatokuti zvakanaka paya ndobva anga kuchitongoya kana kuti after 3 days paya uya utongosvira kudi oenda akandisvira mukomana uyu guys andofunga zve2 months chaizvo achiuya mazuva akateedzana achisvira I don't know kuti nei ndisina kutomboitawo nhumbu zvangu saka kuti nditi anga atogutawo beche rangu anga dhakwanaro here mukomana uyu haachabatiki kumufonera paya kutondiudza kuti izvizvi ndiri kumbodai nangu sekwakutondiguta kana kuzombobatika zvake mukomana uyu aitoita zvekuzomuonawo kana kuti anga atochinja shopa akutotenga kana kudzasuku ototenga otodi otoenda saka ndakambobatikana gaizi handidi kunyepa mwoyo wangu ukarwadza kuti zveshuwa munhu angandihwina kundibvisa umhandara hwangu apedza achabatiki but ndakazongotozvitero zvangu vamwe vese vari kufamba handifungi kuti mhandara kana mvana ikaroorwa wani inini ndakatodhaburwa zvangu vhidhi ndogonongona mukomana wangu ndiamudza chokwadi ndikadi ndikaroorwa ndobva ndatongosiyana nazvo paya iye akazotopedzisira atoona kuti ii munhu asisina chibasa nazvo paya kutanga futi kuuya hesi ndakamuiginawa zvekuti ege akapererwa paya akazama kunyengerera kuita nezvehasha heiwo asi wautohura chihana kana kumudaira zvakawanda nekuti ndakatoona kuti kuda kutondiita benzi paya akazongotopedzisira ona kutoti musikana uyu vatosiyanawo neni saka pashopo apa paiuya chinyi vamwewo varume vainge kumakurukoza vaiva vachitenga vachienda saka pakazotongoitawo hwana akazohwinawo mukomana wangu akauya ipapapo ndobva atonditi haini ndinokuda chichichi pai nda kutoita zvekuti ndikuroore asi tova chokwadi ndakabva ndati vandatomuti mineni kuroorana tiringatoorana asi ini ndoda munhu ari seriasi nekuti zvekutambiswa nyama yangu ini handidi ndobvandambodita pachena ndikati ndinomwa ndakambodana naichichi handisisari zvangu musikana akati ano problem ini chandoda munhu ane mwoyo wake zvekuti hausi musikana kanoita sei nekuti pamwe pacho vamwe tinoti vasikana vacho vazoroora utozoona kuti hapana chii zviripo ndikati oright pai vatatodanana mukomana uyu anga atori seriasi zvekutodaro aitouya achitenga achidini achiendawo aiva toonawo nebasa rake raishanda saka ndakabva tatozosvika pakutodini pakutovharana futi ndobva tararatese zvinoita mwari wacho ndifunga tina kuita 2 weeks ndobva ndatongoita ndifunga ndabva tatorovata nhumbi ipapapo pakazosara popera mwedzi ndobva ndatongona ndatana kugeza vanatomutsanangura ndikati mwedzi unowa ndida kugeza maybe ndanechi ndane nhumba ana kana kuzviramba akatofara akati shuwa here ii mai vangu anenge watoonawo chimuroora wavo chichichi ndikati shuwa here zvikanzi ndikati oright saka ndakabva ndatoita 2 months zveshuwa ndotoona ndine nhumbu zvikanzi nai saka chiuya tiditi garisana ndikati achega ndipese mwedzi unotoendawo yaane 3 months kuti ndihoro kamari kanobatika ndione kudi kuzonosira mai vangu kuti vambofanira chona pekubata ndichididi chigara vatoseka zvikanzi dhondware bhebhi doti ndinotokubvisira paipaitidini mai vako afare ndikati oright pondaa ndakatomusanangurira situation yangu yesei kuti mamwangu anogara sei zvakadai
Saka vatu dini paendu vatu nditi alright watashito nzi ataku shito nugara test. Saka iya inu kwa ni anzazi zake 2 na ER3. Vatu fona anzazi zake katati tendo shakuno kuchichichichi ndakashanja saka mwana wa munu wakula utadi atorwe. Saka ininu wangu ina wangu. Wangu wakamboruru wapongo karuru wanu vabara murumu wangu ari wani. Awana tete 2 awana wechive murumu wachipiri. Saka murume wechipiri. Murume wechipiri aigara nechiine mhuri yake kutown. Saka uyu mumwe wangu uyu aingoitawo zvekuenda mongozi yausiri mwana upambapa zvine zvakangooma. Saka iye aitoenda kumba kwasekuru vake kudzinza rake iye kwaanobva murume wangu kwakamboroorwa mwina wangu kutanga. Baba vake chaiwo wangu akashaika saka kwaiva nasekuru. Baba wa baba vake ndo wangu ariko sekura. Saka ndo kwakabva atati nzichimba ndatotaurwa pesikwanza saka mutanga matoina naye kupi kumba. Saka akabva atunditi dutsanangura zvibagira ndakatandu zviripo inini chi mhuri iyi yechitwi ndima mangu akazoitawo second family asi inini family yangu iri kwakadi kwakati kwakati. Ndikati alright bye. Vatatoenda kumba kuya. Saka tasvika kumba kuya murume wangu vatanoona sekuru vaina ngusa sekuru vatondida bye. Sekuru aya vanotoda wakadziri kwete zvekunyepa. Votondoona zvikanza mvurora tafarani kumuziya yechiji wangu komendawo zvakanaka bye. Murume wangu saka ainge atone chimisheni yake kuda kuzoenda kubasa. Saka sekuru avo vaigara nechi nemurora wavo umwe naitogara pambapa. Nekuti wangu mai mbuya murume wa sekuru yanga akashaika. Vasikuru vatodini vatondikomenda paya vatonditambira zvakanaka. Saka ndakabva ndatodini ndatodzire murume wangu saka tomboita 2 days panapa tozoenda kuna namama wako wozodzoka zvako uchimbogara panapa nichimisa chiimezi dzangu ndikati alright. Tobva ndatogara pamba paya about ichi 2 days vatazodini vatatoenda kwana mama vatatoona namama kumba kwavo kuya navatezvara wangu vainava. Vatotona paya vatazodini saka munongoziva vamwena vakaroorwa kumuwa munongosingachazivi kuti murume ari kuda zvemhuri here munongoziva varume vane ndemo vanotongoti garigara ndikati mama chiregai ndidzokere vandatodzokera kumusha kwemurume wangu paivi vandatosvika nevandagara saka murume wangu akabva ati chirega ndinodini tinoenda kupasa kwangu ndikadzise metsi dzangu ndaona mari yekuti tichirenda pedu odini wouya nechinguva yapanapa ndichidi ndichidzoka ndikati alright saka muroora wasekurao aiita achienda kubasa kwemurume wacho murume wacho anga asingagari ari wake asi nguva zhinji akaiva ari pamba saka musoro ndakazosvirana nasekura yaka ndanditoridi nhumbu yangu inge tone 5 months saka murume wangu anga ari kubasa ndandatogara paina sekusvikanze nasekura hamuzaya uri kuona here gomo iro chichichichi pane zvakadini zvakawanda zvinoitika imomomo ndoda kuti unoona zviriko koko tichidini tichimbofamba hedu tichiswadza makumbo dzinozononga zvihundi zvakotodi totsokera ndikati shuwa here sekuru zvikanzi ehe ndikati hapana kushata ngatidini ngatiende paya ndobva tatofamba nasekuru vaita akuenda tatifambe fambe pane nhangu sasekuru atonepawo paunodini paunozviitira. Ndobva tangotifambei yatinombofamba kuenda kure gomo riya ratoriwo nechekure mbichana zvikanzi nao pane dombo riri paserapo randisina kuona rine shepi imweni inonakidza chichichi ndikati yakadiko sekuru zvanzi handa unoona uzotaurira kana wazonyabva kuno unozonotora kwaunogara kana kwaunoenda kusha kwenyu unoodzota zviruko zvinonakidza. Taenda nasekuru vaiti svike dombo riya rakashepika shepi yebeche kudai munoziva mamwe matombo anomira mumazasi megomo so rakaita shepi yebeche kudai so ndizvona rakaita dombo riya rakachipakachiita chikona kudai bhararii dombo riya pakati zii zvikanzi ona shepi imuzai. Ah, muzive ndakaseka zvimwe zvekuti ndega ndakati ende sekuru apa muone murume mukuru harawa zvaiya kufamba nemudondoro zvikanzi waiona sei shepi musikuru ndozvamurika izvi ndafa nekuseka ndikatoti sekuru ndandisimborina pfungwa dzese idzodzo zvikanzi zvakaoma dombo irika mwari akagadzirira peposipipoza dombo iri rakanyanya paya paya ndisekuru iri riri kutofa zvangu nekuseka ndatsotogara pasi semunhu akazvitakura wati fambe fambeka sekuru aiva kutoya padhuze neni vakutotangondibatira kadzari yavakutotaura hamuzaya wanga ari kugona here basa chichichi nekuti sisu hatidibo vanhu vanoti kuti vanhu vanoda kuzodyiwa kunzoko tichida kuti vanhu vaite zvinhu zvakadini zvakanaka chichichi haachi ini yuhi ndikati sekuru makuite izvozvo anzai wakani muzukuru audi here kumbodii kumbonditestawo inini ndinotodini ndinotokuitira zvinhu zvekuti unodini unonakerwa paya paya inini guys kutaura chokwadi aha zvingange kunyepa asi pfungwa dzandakabatwa nadzo ipapo ndakangobatwa nepfungwa dzekuti ndombotesta mburo yeharawa ndizikuti inomira ino inonaka here nekuti sekuru munhu anga akufamba nemudondoro ndikati sekuru munozvigona here asi ndinozvigona muzukuru wangu semuroora kana aifamba nezambia ini kwakutowaridza zambia randikati tachiuyai patone sekuru wedu wei
ndumanda torwadza Zambia rangu riya paenda torara pasi sekuru ayandika ndichiuyai tone sekuru kutarisa wedu wemburi harawa inomira zvekuti zvokunyepa ndione sekuru mburi yatomira kudai ini ndaida kunyatsa kumboona kuti mburi yevana sekuru anofamba mumarodhumu inenge yachimboita sei inenge yasvava sei ndozvinhu zvandaingoda kunotisa ndione kuita yejaha kudai kumira kuti twi tugaro zvatondotwatwa ngoomarara sekamunhu kakurawo ndione sekuru vatosimba paya kuya padenga pangu apa munoziva guys ndaifunga kuti maybe harawa inonanaira ichichira simba kuita simba rekuti munoziva kuti mudondoro uri kubatwa ndakati saka vanofambirei nao nai sekuru vakandikweira sekuru zvekuti ndakashamisika ini kubva watotanga kundikweira paya kundikweira paya sekuru vaya ndobva ndavabata vakutunda ndikati tundirai kunze sekuru ndobva wazonditundira zvavo paguvhu rangu panoni ndandakarara nemusana watundira paguvhu rangu paya paya dumbura rakuraka ndobva ndatopedza paya ndobva ndatotora chidhuku chachiri mumusoro mangu paya sekuti kumba ndandasiya kusina munhu ndandatopukuta sekuru paya ndobva ndatozvipukuta dumbu rangu paya munoziva ka ndakazotozvifunga ndapedza kuti zvinhu izvi ndobva ndatotinga tichidzokera sekuru ndeunoziva une nhumbu unenge uchingofizuka paya vatobata mudondoro wasekuru aibva tatotangodzoka mumba vachichitotanga kutondikomenda ini munoziva sekuru vakatondishamisa munoziva gezi ndichitaura kudai zvo zvinenge kunyepa asi ndozvakatoitika sekuru vaiva kuchitokomenda muzaya uri mberi chechichi ndikatiwo sekuru svikei kumba kuya mva ndatozvigeza beche rangu paya kupedza kwakugezageza dhuku rangu ndapedza kudaro munoziva gezi ka pamba apa papa kutondiremera kugara nasekuru vai nekuti sekuru maitirawo ka ndanda kutondotoda kuchitondiita mukadzi nguva nenguva ine ndakatozozvifunga kuti sekuru hakusi kuda kwa kundishandisa here ndiwo here vanotyona paura wakaita ipapo apoka ndakatofunga ndikati asi sekuru kuti vane chidhoma chinovagara sekuti zvinhu zvo zvinenge zvichitondishanda kani nekuti maitira chivanga wa munhu yakutoti chero tasvatira here pamba unga akutongoramba uchida asi chanzi ndakangova padhei iroro ndikaudza ndikati sekuru zvinhu zvikangobuda pachena munondiurayisa ende mimi kana kudenga chaiko kunozotokunetsa ikwenda muri munhu unofanira kutokipa sikireti kana kuri kuregererwa mucharegererwa nekupopura mhega kwete kuti muzozvitaura kuvanhu ini ndanda kutongobhoikana nekuti sekuru vanga vakuramba vakungoita action even pamba ikutoda kuramba uchirara neni saka ndakazongoita bhoti emanthi ndichigara pamba apa murume wangu ndobva azotonditora kunogara neni kubasa kwake kwakatsvaga imba saka izvizvi ndaanhu angu ana 3 nyaya iyi ndangoti ndiitaure sekuru vakazotoshayikawo zvavo asi ii guys zvakaoma handizivi kuti mweya rudzi wakandigara ipapo apo ende madhara aya munosaasaisa handizivi kuti sekuru ndiwe here kana kuti chii mweya wakaabata here sekuru vakandikwira zvekuti ndega ndakashamisika guys zvakaoma ndozvakaitika risi dhirama kana kuti sei asi ii nasekuru papa kaipa.